tiri kuzviziva kuti havasi kuteverera mamaini emachainawo nemhosvo yekuti vari kudya navo, and ivowo futi havasi kutobhadhara tax. Saka vachida kuti zvirambe zvisingateveregwi zvichiramba zvingati Squillion TV. Muri sei pano? Ndadzoka zvekare ndine kutaura kwandinako. Ndiri kuona vhidhiyo reimwe maini. Kamuchaina kamukadzi ako kaitorera vanhu mari kachiti mari yetax. Apa vanhu vacho the citizens of Zimbabwe vachibatwa uyangwa. Our fellow children, brothers and sisters vachibatwa uyangwa. Mari yacho iri kunzi ndeye tax isiri kuenda kuZimra. Then my question yotanga ichiti, Zimra officials have got the power to fight the poor people trying to bring maybe freezes or meat or cold drinks for them to earn a living. But my minds are continuously looting gold. They don't even care. They don't even want to know, are they paying a tax or are they doing rightful things? They don't even care. Saka muri kureva here kuti muridzi wenyika kana kuti regai nditi macitizens enyika ndo hava kufanira kukauriswa vacho vatinenge tichiti mainvestors vachiramba vachingoba? Is this the rightful thing? Instead yokuti Zimra ngaibvise maofficials ese ari pamabhodha ari kungoita corruption chete, iende ichiteverera mamainzi ese awo sekuwanda kuri kuita mamainzi, to make sure each and everything is right and is up to book. They don't do that. They fight the owner of the land. They fight the human being. They fight the citizens. Murombo ndiwo wanoramba achiguwa naye. Yakaita seiko hurumende yana Mnangagwa? They are trying to cover up China because they also know that on their minds they are looting and they are not also paying these taxes. So they don't want the Zimra to come and have the check-up and have the follow-up. Saka vanozviignore voita sokuti havazvioni. Asi zvinhu zvokuti kana zvikanzi ngazvitevedzegwe, nyika nhasi inonovira yava nemari iri enough. But they don't care. They care just to give the poor men trouble. Unoswera muchiteverera kutorera munhu ari kusunda chingoro tax, asi mamainzi akadai so musingatoreri tax. Ndizvowo here izvi naye vana baba chero tichiti chino ndiyo pisi yacho iri kutaugwa naMnangagwa. Vashandi vaitoregwa tax for all this time, but tax yacho isina kwairi kuenda ichienda muhomwe yekamukadzi kemuchina kaya. Right after that, where is the Zimra? Nowhere to be seen. It doesn't care, but it can care for a poor man ari kuzama kuuya nechingoro chake kuti aitewo ka $5. Inyika vaniko iyi? Inyika yakaita seiko iyi? Tiri kuzviziva kuti havasi kuteverera mamaini emachainawo nemhosvo yekuti vari kudya navo, and ivowo futi havasi kutobhadhara tax. Saka vachida kuti zvirambe zvisingateveregwi zvichiramba zvisingatarigwi. My advice to Zimra commissioner now, ngaabvise maofficers ese ari kumabhodha asina zvari kuita, ari kutongoita corruption ari ikoko, avaise kumamines to make sure tax is paid. Kwete kutswera muchiti Zimra official anogarira munhu ari kufamba nekamotikari kake muroad kuti abvunze kuti wabva kunotenga grocery kuSouth Africa wabhadhara duty here. Zvine basa rei izvozvo? You care for what doesn't make sense, but what makes sense you don't care about it. You care for a grocery which costs 3,000, 5,000, but you don't care for gold which worth millions. Inyika yakaita seiko? Izvo zviri kubuda pachena. Kamukadzi kaingotora mari chete. Iri kupi Zimra? Haipo, hainei nazvo, haizviteverere. Asi inogona kuteverera munhu ari kubva kunotenga chingwa chake kuti azotengesa makota bread kuZimbabwe, kana ari kubva kunotenga whatever mabolt and nuts ake kuMessina.
ndiwo vanogona kuteverera iyeye. Vari kuba magoridhe ava havanei navo. Zvakambomira sei? Matongero vani kwaya? Izvi hazvichisiri zvazvo kunzi hatina umbovo hwacho. Umbovo hwacho huripo, iyo mainiyo Eldorado chichi. Never paid any cent for tax. But chamunogona kunetsa murombo. Never paid anything. Why? Because there's no accountability. Chero mamaini ese ana Mnangagwa tiri kuzviziva kuti haasi kubhadhara tax, vari kungoba chete zuva nezuva. Naiyeyu Zimura official, Zimura commissioner, if these things are not properly done, mukuenda kwomudhara izvezvi zvatamudai so, ngaazive kuti naye achapinda papfumvu, because this is what we call corruption. Chinovatadzisa kuti vange vachibhadhara tax chii? She have to answer this. And we are accountable for that. Zvokuswera tichingonetsewa asi mbavha dziri kuba mamirioni dziriko dzisinganetswi. Ndokuita seiko?